right mazimbabweans munekamwe kakudzungaira kamunako panapa inini I did a video tichionesana panapa tichiti kudemonstrate kuna kushata asi mukademonstrate mune chinangwa chekuti uyu asetwe Sadak chair ndonyaya ndetaura ndichiti azvina musoro is better kuti mudemonstrate muchitaura kuti ngatobva ipapo. You see vanhu vatanga kupopota hey watengwa wati sei kutengwa chiko kutengwa kwacho kwambeta sei asi mimi muri vatengese rimani chese ukataura chokwadi watomutengesa kana kuti iwewe zvinhu zvingano zvisingawirirani nevanhu because inini I understand panapa makawandisa guys handisi panapa kuti ndikufadzei inini. My duty is to inform the citizens pazvinhu zviri kuitika munyika kwete kuti ndiwe panapa ndikufadzei handisi kuita maskits ndiri kutaura chokwadi. Last time makandishauda futi ndakuudzai kuti muchiudzwa nyaya yekunzi 30 June kuchange kune ma-elections achatangidza kuitwa akaitwa here ma-elections acho wakavhotera ipapo 30 June 30 June izvi nhasi date ndiani zvakatodarika nditi but inini ndenichiva ndichikuonesa zvinhu zviri paground zvinhu zvechokwadi chezvo mutanga kuchamuka aiwa watengwa wabhadharwa chinhu chese chamangodzwa kungonzwa kuti munhu wese anotengesa unenge uchitengesa ndatengesa chii kana muchiti ndatengwa ndatengesa chii chine chatengwa chacho chiipo because problem yenyu ndekuti pfungwa dzenyu hadzinyatsorizina makangodzwa munhu wangogara muchingobhatwa so politics munombanyatsoziva kuti politics idirty game here unofungidza kuti zvinonakidza here kuti vamwe vanhu vanzi vasungwa vavharirwa mukati shuwa nenyaya yekuti because vamwe vacho munopa vanhu pressure muri kunze kweZimbabwe dzokai kuno kumunyatsodemonstrata zvamukutaura zvacho chezvo because kutoda kungopa vanhu pressure tikutaura kuti vanhu kana vachida kunikira vanofanira kupinda nechimwe chinangwa yuma kuti aiba wambochitaurire hafanira kuudzira vanhu kuti voita zvekuita sei ndamboudzira vanhu here kana kutaura zvinhu contribute something on that ndikutowedzera kucontributa pazvinhu izvozvo umwe aterera nokuti watengwa munhu wese ari kungouya akasangana naye anenge achiona kuti munhu wese atengwa politics idirty game vambokutaurira chimwe chinhu chinoitika even izvozvo muri busy kufara kuti idi akatopinda ipapapa takazomacha tikazodai pakazoitwa kuu iwe kokana vanga vataurirana kuti tauda kutokusira zvechimonya but tikukusira zveskillful munoziva sei ndati moziva sei kokana akataurirana kuti twakusira tichibvodza vanhu vambomacha uko atitonzi pamba pakabva chapindike zvokuti vamwe vakazotiza mamwe mamisa vanenge vari vapfana vanenge vangopuwawo maagreement aya anosaindirana pacho wega iyo munofunga kuti nekuoma kwakaita mugabe musoro kwega ndiwo munhu ainge achasiya basa ufunga kuti aibvuma zvokusainiswa naniwe makazvitarisa munhu akabva kumashure kwese achikukomera varungu vese musoro tingati saka varungu netimu rake abhozi avapfana vake vakatoguruma obva asonza vamukurira chicharongurira. Politics is a dead game. Ndozvo try kuonesai but problem yenyu ndekutanga mune muchiziva zvinhu wauriziva zvinhu darika nyaya metizhen iwo unongoonera nyaya ngani isi tatoonera isusu maziso epolitics tinawo maprofeti ane maziso emweya isusu tine maziso epolitics totoona kana muchiti ndinonyeba chindiudzai kuti 30 June maelection akaitwa here zvokuzoti unoya vana bondituka uzoti ndabasa nazvo newo futi kutseke futi ngofunga kuti unonituka ipapo newo wacho futi tseke futi inini kupenga kwangu kutori more than kwako my madness is senior brother to your madness